Mune Zimbabwe mune mashure. Taura chokwadi wakaita sei iwe? Wakadi bhatiri remota kupi? Kuchi? Ozori mukomana akanaka Hanzi apa bhatiri rekuEpworth. Epworth. Saka uri kuitei panapa? Uri kudei? Saka kuno kurudei? Madzibaba Samson, Madzibaba Samson. Saka Madzibaba Samson ndo anorwadziwa here? Aiwa anorwadziwa neiko anorwadziwa. Adzirwadzi. But haisi nyore kurarama wakadai so. Zvanika pahwani nai. Ndo pandakanzi nemunhu wandakabira ndiende ndinovaona ndinobhadhara muripo wacho ikoko kwakubasa Samson. Vanzwa vedu veruzhinji rweZimbabwe ndibatsirewo tarisai muone zvandakaita izvi. Kurara haurari kugara ugare. Kwashata saka tandiende kwachiremba Samson ndokwandoda kuti ndinge ndichisvika. So far ndasvika munzvimbo yepa kumbudzi paroundabout. Saka ndati pane vamwe vamwe vakuda kundibatsira kuti ndinge ndichisvika kwachiremba Samson. Saka mabatsirirwo amakaitwa imimi kuti muzive kusvika kwamadzibaba Samsoni uye nekuba kwamakaita zvamuri kuti makaba, mungakwanisa kutitsanangurirawo here zvishomanana kuti vanhu vazive kuti kuba kwakashatira chii uye kwakanakirei sezvo mukuda kubatsirwa kuda kuziva kunowanikwa madzibaba Samsoni? Hongu, ndikakutsanangurira ichiti ndakazotoziva kuti munhu wandanga ndakutorera bhatiri remota kuEpworth kunova ndiko kwandogara. Ndobva akuti iye ndobva akuti akaenda kwachiremba Samson nokuti titakuona uri paruzhinji pavanhu pakawanda zvisingaiti. Ya, ndo zvakaitika ipapo. Ha, ndodawo rubatsiro ndibatsirwewo ndanzwa nekurumwa zvita sei.